tende kuti rindirwise inini handimbotya kunyange boka rikanditsikira tende kuti rindirwise inini handimbotya ndiri ndega ini ndichitaura naye Jesu zvenyika ino ndoziva ndichakunda. Nyama Mwari, ndinobvuma ndinotadza ndiriwe nyama Mwari, ndinobvuma ndinotadza ndiriwe nyama Mwari, ndinobvuma ndinotadza ndiriwe nyama Mwari, ndinobvuma ndinotadza. Nyama Mwari, ndinobvuma ndinotadza ndiriwe nyama Mwari, ndinobvuma ndinotadza ndiriwe nyama Mwari, ndinobvuma ndinotadza ndiriwe nyama Mwari, ndinobvuma ndinotadza, ndinobvuma ndinotadza, ndinobvuma ndinotadza.